udah menjanji wokoyo, wow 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 wokoyo, muzara wajib tima karena doya, wokoyo, hongsegiti bata urire basi bekuti, uyundi wamutema wanasi, zahiri weekendi kudai, zahiri weekendi kudai, tatiti gareta wirira na. Toyota chipumira no kusaina mapepa sevachati Hatindi vano viringa pureza Vano viringa iwe Vane marambandoro Vane marambandoro Vane marambandoro Kana waoya weka kumba kumba Zokera weka kumba Kufimba Kupuresha muchati pondeza Change zorera kumpinga Kana ichingo ya kutuma wawa Kuita girosa ni bajeti Ne marie doro maya Uyundi wa umutema wanasi Zahiri wikendi kudai Zahiri wikendi kudai Tatiti kareta wirana Toyota chipumira no Kusaina mapepa seva chati Hatindi vano firinga Pureza vano firinga Vane marambandoro Vane marambandoro Vane marambandoro Munyunga ubinga munyama zvakafanira kuti vamungazodyao Strategy yenyu yekungavisa nyama kuti muzodya mega ngaipere Ingaipere, ngaipere, ngaipere Vamwe vanoda kudyao Kaunukako, kaunukako Kachakusisa Kaunukako, kaunukako Kupuresha Kaunukako, kaunukako Kachakusisa Kaunukako, kaunukako Kupuresha Wonjire kushafama pia papati wangu Kova mwe macha mwe Kumatese kwa ife manyanya Haiwa manyanya Haiwa manyanya Kana chao ya kuzofara Muzati suwize Oye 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 Muzati suwize Kana chao ya kuzofara Muzati suwize Oye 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 Muzati suwize